Kweduno mabuja tave nhau dzamanhoko dzozuva ro30 mwedzi uno wanyamavhuvhu. Nyasi pasi rese izuva rokurangarira wese wakatsakatisiwa nehurumende dzawo. Tinorangarirawo kwedu kuno mhanduwe itaidzamara awo wasati wazivikanai kwavari dzamara nyasi makore 5 atopera. Munhau dzanyasi Tendai Masocha kwaiya agomisiwa basa nobato rachero MDC Alliance kuBulawayo. Izvi zvaitika asi bato rachero riribe kana chibodzi charati rareketa. Bhangi guru munyika reCommercial Bank of Zimbabwe kana kuti CBZ kwairabisiwa nobazi rozvomari rokuAmerica pakubhadhara mari yechoupenzi inosvika mamiriyoni 395 okuAmerica. Izvi kwairakazviita nokuti ranga raita basa richiitira rimwe bhangi riri pasi pezvirango zvoupfumi zvokuAmerica. Bazi rokuAmerica riri ndiro rareketa izvi nyasi. Iri idanho guru pabhangi iri nokuti rinorisunungura nokurikatanura pamutehwe waranga raisiwa. Wana bhishopu wokuBritain noWales kwai wagonyorawo tsamba yavo yokusimbisana nomabhishopu omakatolike omuZimbabwe akanyora tsamba kuhurumende aye. Izvi zvinosimbisa nokuti wazhinji wanga wakaringira kuti rutsigiro huchaita huchipwa. Kambani yaTrevor Ncube yeAlpha Media House kwai yatoenda kumatarotsi mhosva kuti iedze kumisa wasenzi wayo kuti waite zvokuratidzira nokuda kwokusabhadharwa zvisvinu kwavari kuita. Trevor Ncubeyo mumwe wevanhu vari pachipangamano waMnangagwa apo anosenza nana Shingi Munyeza. Izvi zvatoshisa nokuti zviri kubuda pachena kuti aribe zvisvinu zvaari kuita. Guta roMutare kwai ragoisiwa pasi poshamhu inorwadza nevanhu vari kureketa nokuda kwokuita kwaro kwokuisa mitero yarinobhadharisa vanhu pamari yokuAmerica. Mitero yekubhadharisiwa vanhu iyi kwai yagoisiwa kuAmerica zvokuti vanhu vazhinji vari kutadza kana kuti vazive kuti vachabhadhara sei mari idzo. Tinoimba kuti wakuru wegutaro vachagotetekera zvido zvevanhu. Toringadzo pasi rese. Upfumi hweNigeria kwai hwagounyana zvakanyanya mumakore 10 adarika. Upfumi kwai huchagounyana nozvikamu 6 kubva muzana. Izvo zviri kutoshisa nokuti ndokekutanga kuitika mumakore 10. Kwai kuno maJerimani atopotsa apinda mudare reparamende nonyaya yokuratidzira kwavo. Vari kuti vari kuratidzira izvi nokuti vari kufaraba nokuita kwakaita hurumende yavo panyaya dzodzihwa mupengo. Zvese zvinoti mipfigwa nezvimwewo nokuoma kwoupfumi ndizvo zvaipa kuti waite zvokuratidzirazvo. Tinoimba kuti zvichagogadzirikisika. Munhau yekugumisira inosuvisa Saudi Arabia kwai iri kugochengeta vanhu vatema vomuAfrica munzvimbo dzomupfigwa dzomugarandega dziribe kana chimiro. Kwai nzvimbodzo dziri kuningisika asi vamwe vanhu vomamwe marudzi vari kutoisiwa munzvimbo dzakanaka. Uhu ndohusarura ganda hwakaita kuti vanhu kuAmerica nopasi rese varambe vachiti #BlackLivesMatter. Tiri ipapo mabi angu tinoramba tichindoti Black Lives Matter. Murinzike zvisvinu. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.